Thank you very much. Atibatanzema okwedu titenda our general secretary. Sibonge unobhala jikelele ngezandla. Titende all the departments zatendwa. Sibonga ama departments abongiweyo. Chandingangotaura mangwanani ano echino. Engakukhuluma ekuseni yilokho. Unogona kusataurwa in name. Ungehle kukhulunywa ngebizo. But Mwari unoona zvakavanzika. uNkulunkulu ubona okufihlakeleyo. Kana tamira panapa. Xa sesimilapha. Panotyisa ipo panapa. Kunzima la. Unogona kurasika vanhu vanofana kutendwa. Ungalahleka nje abantu abo Uye panapa uzoona kuti havasi pokutamba napo panapa. Sikubiza uze kumalapho ubona ukuthi akulula. Saka ndingakupa mhosva wavamwe. Ungacali abanye. Nokuti kana usiri muground. Ngoba nxa ungekho enkundleni unoona kupotsa bhora kwavamwe. Uyabona ukukhutha ibhola kwabanye. Tiregerere kana takasiya some omission. Nxa siseqabanye lixolele. But enda uchiziva kuti ndakutenda. Hamba ukwazi ukuthi ngubongile. Pakavanzika naye anoziva pakavanzika anoona pakavanzika anokuitira zvakanaka. Naye ubona ensitha uya Shimborowera Jesu maoko panguva ine mangwanani ano. Shayira Jesu izandla ekuseni. Ngatisumuke netsoka dzedu mangwanani anaya. Siphakame ngezinyawo zethu ekuseni. Apachina rumbo taimba kudhara tanamata. Akusela ngoma sihlabelile sathandaza. Ndiri kuziva kuti mwoyo yenyu yatogadzirira kunzwa izwi raMwari. Inhliziyo sezilindele izwi likaMlimu. Saka ndichada kuparadza nguva mangwanani ano. Andisachithi isikhathi ekuseni. Mukana wangu wakanaka panguva ino yemangwanani ano. Ithuba lami elihle ekuseni. Kuti ndidaidze mutungamiri wemusangano nomutungamiri wedu weZimbabwe mukerekeni ino. Ukuthi meme umholi wethu Baba President kuti wauye pano wazotora mukana uno wapfuure mberi nekushumbirwa kweshoko raMwari mangwanani ano. Ngatibatanze maoko edu tichiwadaidza vachiuya kushumbiro mangwanani ano. Aiwa akarowa maoko ka, aiwa akachimbotenda Mwari, ngatingorovai maoko edu. While wachifamba usvika pano ndiri kufunga kuti maoko acho anoramba achirohwa zvawo. Let us put our hands together as we welcome our dear President. Pavari kuuya kuzoshumira izwi raMwari mangwanani ano. Nari ngaakuitire zvakanaka mangwanani ano. Sata kupinda muizwi raMwari. Mwari wamasimba ose atiitire nyasha. Mutsende, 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 oh Murise, Murima. Hakuna wakaita semi muri mutsende, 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 oh Murise, muri mambo wamadzimambo Mari Mutsende, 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 oh Murise, murimambo wamadzimambo chokudai Mwari mangwanani ano. Mutsende, kwamuri mutsende, makarura mamari mutsende, Murise, isawa matisi murimambo, mutsende, mutsende.
mutsene mutsene wezokwadi, mutsene mutsene mutsene, zuro nanasi nokusingaperi, mutsene mutsene mutsene, nyangwe parwendo rwedu, nyangwe pakufamba kwedu, mutsene mutsene mutsene, Mwari wedu muri mutsene, makavenga zvivi mukada kururama, mutsene mutsene mutsene, munotiita vatsvene kuburikidza naKristu Jesu. Mutsene wezokwadi pirwa imbiri, ndipeiwo nyasha dzokutaura kuvana venyu. Evo nyasha dzenyu ngadziburukire panzvimbo ino. Uvepo hwenyu ngahunzwike pakati pedu. Uvepo hwenyu ngahunzwike Baba. Zvirwere zvitame, wakaipa abve pakati pedu. Muzita raJesu. Amen. Titore nzvimbo dzedu kwenguva shomanana. Thabatha indawo zethu kwesikhatshana. You are about to occupy the area. You are about to occupy the area. Hell has fought to keep you out of it. Isihogo besikulwisa ukuthi ungangeni kulindawo. Mangwanana ano regai ndipe rukudzo kuna va Deputy President Baba Namai Chinyemba. Ngihlonipha umsekeli wami ubaba lo mama uChinyemba. Vatitungamira mangwanani ano. Abasikhole kwaze kwaba manje kuseni. Rukudzo zve kuna va General Secretary vedu Dr. Nira Nahamai. Nhlonipho kunobhala jikelele uDr. Nira lo mama. Matare ose atinobata nawo kubva ku-youth kuna Nahamai. Amadala wonke sisebenza lawo kusukela kwabatsha labo mama. Apostolic Council here present. The Apostolic Council elapha. Vavhangeri vaparidzi. Abavangeli, abashumayeli. Ndinoda kukutendai mangwanana anasi. Thanda ukulibonga ekuseni. Nyasha dzaMwari dziburukire pamusoro penyu. Musa kaNkulunkulu wehlele phezu kwenu. Muve vakundi nokupfuurisa. Libe ngabanqobi ngokuphindiweyo. Pose pamunotsika Mwari vakupei. Lapho elizonyathela khona uNkulunkulu alinikeze. Mwari akukundirei vavengi venyu. uNkulunkulu alinqobele ezitheni zenu. Vafundisi vose. Bafundisi lonke. Ndinoda kutendai mangwanani ano. Thanda ukulibonga ekuseni. Takaparidzwa zvikuru kwazvo pamusangano uno. Sichunyayelwe kakhulu kulumhlangano. International President vakataura pamusoro pokugadzirisa kutenda kwa Martha. International President wakhuluma phezu kokulungisisa kokukholwa kwaMartha. Nokuti Martha aitenda kuti shuwa ndinotenda kuti nguva inouya vakafa vachamuka. uMartha wayekholwa ukuthi ngempela isikhathi sokuvuka kwabafileyo siyeza. Aitenda zvakare nezvokumashure. Wayekholwa njalo okwasendulo kwasemuva. Asi haitenda zvanhasi. Kodwa wayengakholwa okwalamhlanje okwamanje. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pekereke inokunda nhasi. Ngithanda ukukhuluma phezu kwebandla elinqoba lamhlanje. Kwete mangwana. Hayi kusasa. Asi nhasi. Kodwa lamhlanje. Uchibva pano. Usuka lapha. Enda wakatakura murangariro wokuti uri mukundi. Umqondo ukuthi ngumnqobi. Iwe uri mukundi kuburikidza neari mauri. Wena ungumnqobi ngenxa yalo phakathi kwakho. Jesu Kristu ari matiri. uJesu Kristu uphakathi kwethu. Kubva kwauri kuita pano. Usuka lapha. Enda uchitenda kuti Mwari wako ndi Mwari anokunda nhasi. Hamba ukholwa ukuthi uNkulunkulu wakho uNkulunkulu onqoba lamhlanje. Nokuti tinotenda kuna iye kumuka noupenyu. Sikholwa kuye ukuvuka lokuphila.
Panapa Davhidhi aikunda nokuti aitenda kuna Mwari wanhasi. uDavida wayenqoba ngoba ekholwa uNkulunkulu wamanje. Nyangwe paakataura naGoriati Davhidhi. Lanxa uDavida ekhuluma loGoliath Anoti nhasi. uthi lamhlanje Mwari atakuisa muruoko rwangu. uNkulunkulu uzokubeka ezandleni zami. Haana kuti gore rinouya. Kazangathi ngomnyaka ozayo, Haana kuti svondo rinouya. kazangathi kuvikela izayo, Asi anoti nhasi. kodwa uthi lamhlanje. Iwe chimboti ndinotenda kuna Mwari wanhasi. Wothi ngikholwa kuNkulunkulu walamhlanje. Mwari wangu anondikundira nhasi. uNkulunkulu wami uyanginqobela lamhlanje. Davhidhi aitaura uDavida wayekhuluma muna Mapisarema 44 verse 5 and 6. uMakhubo 44 verse 5 lo 6. Anoti through thee Uthi ngawe will we push down our enemies. sizokucindezela izitha zethu. Through thy name Ngegama lakho we will tread them under that rise up against us. siza kunyathela phezu kwalabo abasivukelayo. For I will not trust in my bow, Angisoze ngithembe izikhali zami, neither shall my sword save me. lo mkhonto kumbe inkemba yami ayisoze ingihlenge. Davhidhi anoti andivimbe nepfuti yangu, uDavida uthi angithembi ngesikhali sami, asi ndichavimba na iye ari mandiri. kodwa ngizothemba ngalowo okimi. Nakuti Mwari uyu anotaurira Zerubhabheli anoti Ngoba uNkulunkulu ukhuluma loZerubhabheli, hazviitwe nesimba akwenziwa ngamandla kana nehondo, kumbe ngempi, asi nomweya kodwa waMwari. ngomoya kaNkulunkulu. Ndanga ndichiti ndichanzwa thundering amen. Sithi nizokuzwa ameni omkhulu. Rega kufunga kuti kugona kwako, Ungacabanga ukuthi ukwenelisa kwakho, kuziva kwako, ukwazi kwakho, fundo yako imfundo yakho ndo ichakukundisa. yiyo ezokunqobela. Hazviitwe naizvozvo, Akwenziwa yilokho, zvinoitwa naMwari ari mauri. kwenziwa nguNkulunkulu okuwe. Ende Mwari uyu ndiMwari wanhasi. LuNkulunkulu uNkulunkulu walamhlanje. Ndati ndiMwari wanhasi. Ngithe nguNkulunkulu walamhlanje. VaHebheru anoti zuro nanhasi nokusingaperi. umaHebheru uthi izolo Mwari lanamhlanje wedu kunaphakade. haashanduke. uNkulunkulu wethu kaguquki. Satana anokupa kuti utende kuti nguva inouya uSathane uyakunika ukuthi ukholwe ukuthi ngesikhathi esizayo zvichanaka. kuzolunga. Iwe tenda kuti nhasi Wena kholwa ukuthi namhlanje zvichanaka. kuzolunga. Vangani vanotenderana neni kuti nhasi? Bangaka abavumelana lami ukuthi lamhlanje? Nokuti Ngoba Jesu uyu mu New Testament uJesu lo kusivumelwano esitsha apedza basa raakatumwa naMwari. eseqeda umsebenzi awuthunywa uNkulunkulu. Mashoko ake ekupedzesera Jesu. Amazwi akhe okugcina uJesu. Luka anonyora achiti the physician. uLuke udokotela ubhale sithi Kuna Luka 24 anoti iye. kuLuke 24 uthi yena Regai kunoparidza lingayitshumayela kusvikira lize until you are endued with the power lize lembathiswe ngamandla from on high. avela phezulu. Mabasa Apostoli chapter 1 Imisebenzi yabapostoli Verse 8. sahluko 1 verse 8. Luka anonyora achiti Jesu akati muchapiwa simba uLuke lo besithi uJesu wathi liza kunikezwa kana amandla mweya mutsvene wauya pamusoro nxa penyu, umoya ongcwele sebuye phezu kwenu, muchava zvapupu zvangu. lize kuba ngofakazi bami. Pane nyaya yesimba iri kutaurwa panapa. Kule ndaba yamandla ekhulunywa la Simba iri harisi rokurwa naro. la isiwo mandla okulwa. Kereke yedu ya Apostolic Faith Mission, Ibandla lethu le-Apostolic Faith Mission vakuru vedu vakatitangira, abadala abasandulelayo vaifamba musimba iri. babehamba kuwona lamandla.
kereke yedu yakanga isingatende kuenda kuzvipatara ibandla lethu lalingakhona ukuya esibhedlela vaitenda musimba iri. babekholwa kuwona lamandla. Jesu uJesu anotaura kuvadzidzi vake ukhuluma kubafundi bakhe pana Luka 10 verse 19. kuLuke 10 verse 19 Anoti, behold, uthi bhekani I give unto you power. ngiyalinikeza amandla. Sentence is not I give unto you power. Umzilo othi ngiyalinika amandla He is not saying I shall give you power. akathi ngizokulinika amandla, Arikuti I give unto you uthi power. ngiyalinikeza amandla. What tense is that? Itense iphi kusikhathi siphi senkulumo? Itense iphi yokuthi I give you power. Ari kureva kuti mangwana ere? Utsho kusasa na? Ari kuti rini? Uthi nini? Shamari taurira okamira naye ipo. Khuluma nalowo milaye. Kuti Mwari akatokupa simba. uNkulunkulu wakunikeza amandla. Panapa anoti rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Ukunyathela phezu kwezinyoka labofezela. Panoti and over all the power of the enemy. Naphezu kwawo wonke amandla esitha. Over all the power of the Phezu enemy. kwawo wonke amandla esitha. And then nothing shall by any means hurt you. Akulanto ezokulilimaza. By any means kureva kuti Satana akauya muzvikwambo, Ngokuthi ukuthi uSathana ngabuya akauya through varoi, angabuya udlulisela ngabathakathi. akauya through vanokuisira muchikafu. Angabuya lalaba abakufakela umuthi ekudleni. Nothing shall by any means. Akula enye indlela angakulimaza ngayo. Daimanga makanterera madaira ameni mukuru pana. Aluba belale belizosabela uamen omkhulu. Dai mukadaira muchiti ngazvive kwandiri sezvamareva. Lithi lina makube kimi njengoba utshilo. Nothing shall by any means hurt you. Ayikho into ezokulimaza iloba ngayiphi indlela. Mashoko okupedzesera aJesu. Ngamazwi okugcina kaJesu. Makaka anyora futi achiti. uMakho walobe sithi Zviratidzo izvi zvichava navanotenda. lezi zibonakaliso zizokuba labakholwayo. Vachataura nendimi itsva. Bazokukhuluma ngendimi ezintsha. Vachadya zvinouraya zvingavakuvadze. Bazokudla okubulalayo kusoze kubalimaza. Vachabata nyoka hadzina zvadzinoita. Bazokubamba izinyoka zingabalimaza. Vachaturika maoko pamusoro pevarwere. Bazabeka izandla phezu kwabagulayo. Varwere vakapora. Abagulayo basile. Mumwe ngaadanidzira achiti ndozvatiri izvozvi. Omunye kamemezele sithi yikho esikhona. Patiri kubva pano nhasi. Sisuka lapha namhlanje. Ndoda kutaurira kuti hausi muduku iwewe. Ufuna ukutshela ukuthi awumncane wena. Pamashoko eku Old Testament kuna Deuteronomy. Kumazwi ku Old Testament ku Deuteronomy. Mwari anoti ndichakuita musoro. uNkulunkulu uthi ngizokukwenza inhloko. Handingakuite muswe. Hatshi umsila. Basa remuswe ndorokutevera. Umsebenzi omsila ngokulandela. Basa romusoro ndorokufunga. Ikhanda lisebenza Mwari ukucabanga. anoti ndichakuita musoro. Uthi ngizokukwenza inhloko. Handingakuite Asoze muswe. ngakwenza waba ngumsila. Nditarisei Mose. Malimbheke lonke. Urombo hwationesa nhamo. Ubuyanga sobusihlukumezile. But dambudziko harisi kuurombo riri mubrain. Kodwa uhlupho kalukho kubuyanga lusekhanda. Urombo huri mubrain. Ubuyanga busekhanda. Unozviziva here kuti akasika gold nesilver ari mauri. Uyakwazi ukuthi wadala isiliva legolide uphakathi kwakho. Hamusi kudaira ndareva nhema here bana. Alisabeli ngiqamba amangana. Ndati akasika gold nesiliva ari kupi? Owadala igolide lesiliva ungaphi? Ko nhamo iri kubva kupi iwe uinaye mumoyo mako? Ubuyanga buvelaphi wena ulaye phakathi kwakho?
Now, munyori wemapisarema David angari mukundi. Umlobo wamahubu David wayengumnqobi. Pana mapisarema 91:13 ndoda kupedza zvangu. Kumahubo 91 verse 13 imphetha. Anoti thou shalt tread upon the lion and adder. Uzokunyathela phezu kwesilwane nenyoka. Adder. The puff adder is one of the poisonous snakes. Ibululu ngelinye lezinyoka ezibulalayo. Uye ari kuti uchatsika kwete tunyoka twemangamanga. Lo uthi uzokunyathela hatsho kuzinyoka okuncane. But upon an adder. Kodwa phezu kwebululu. Dai mukabata zvinoreva shoko raMwari. Aluba liyabamba okutshiwo lilizwi likaNkulunkulu. Vesi yacho inoti and the young lion. Verse ithi lo mntwana wengonyama and the dragon lo mgobho shalt thou trample under feet. Uzokunyathela ngaphansi kwezinyawo zakho. Ewe uri kunzi uchatsika shumba. Twa uzokunyathela phezu kwesilwane. Nemwana weshumba. Lo mntwana esilwane ndiye anesimba rose. Nguye olamandla. Awurwe nemwana weshumba ukakunda iwewe. Awunqobi umdlwane wesilwane wena. Enzi and dragon. Lo mgobho. Dragon. Umgobho. Inyoka futhi iri kunzi dragon. Inyoka ethiwa umgobho. Scripture interprets scripture. Umbhalo uchasisa umbhalo. Chiri kunzi dragon chi. Lokhu esikhuluma ngakho sithi ngumgobho kuyini. Zvakazarurwa 12 verse 9 inoti. Kusambulo 12 verse 9 ithi yona. And the great dragon was cast out. Umgobho omkhulu walahlelwa phandle. That old serpent called the devil. Inyoka yasendulo enguSathane. And Satan. uSathane, which deceived the whole world. okade khohlisa umhlaba wonke. Now, chiri kunzi dragon chima njapa. Kuyini okuthiwa ngumgobho la? Ndiye Satan. nguSathane. Diablos. uSathane. Ari kunzi uchamutsika pasi petsoka dzako. Uzokumnyathela ngaphansi kwezinyawo zakho. Iwewe uri muKristu ari kutya zizi. Wena umzalwane wesaba isikhova. Mwari achiti uchatsika Satani chaiye. Yena uNkulunkulu esithi uzonyathela phezu kaSathane. Pasi petsoka dzako. Phansi kwezinyathelo zakho. Vanhu vari kutadza kudayira vakutotya kuti mudhara ari kuti kudiyo. Abantu sebesesaba ukusabela ukuthi kanti umdala uthini Une simba pamusoro paSatani iwe. ulamandla phezu kaSathane. Nyatsondidayira izvakanaka ma. Sabelani kuhle bazalwane. Ndati une simba pamusoro paSatani. Ulamandla phezu kaSathane wena. Chikonzero muchimhanyira kuva profita vomumapani. Isizatho ligijimela kuba prophet muri kutenda kuti muprofita ane simba iwe hauna. ukholwa ukuthi umprofeti ulamandla wena kawula. Iwe une simba man. Wena ulamandla man. Muprofita yeye ari kushandiswa nedemon. Umprofeti usetshenziswa demon iroro riri pasi petsoka dzako iwe. Demon lingaphansi kwenyawo zakho. Daira uti ngazvive kwandiri sezvamareva. Wothi makubeke imi njengoba usitsho. Hausi munhu wemanga iwewe. Awusiwena umuntu makhaza wena. Meditate upon the word of God. Sidla ngezwi likaNkulunkulu. Profita Isaya anoti ndirangaridze. uIsaya ndiye uchidze khumbuza zvandakakuvimbisa engakwethembisa khona kuti ndigokuitira ukuze ngikwenzele. Uya titaurirane. Woza sikhulumisane. Mwari makanditi uchava musoro. uNkulunkulu wathi nizokuba inhloko. Mwari makati uchatsikira Satani pasi petsoka dzako. Utenzo kunyathela uSathane ngaphansi kwezinyawo zakho. Amuna kuti ndichatsikira demoni makati iye Satani mbune. idemoni kodwa uSathane unkobo lwakhe. Lucifer mbune. uLucifer ukobo. That old serpent, the dragon. Inyoka yasendulo Sathane You umkobo. shall trample under feet. Uzonyathela phezu kwayo.
Dainanga ndine nguva. Aluba benilesikhathi. Ndosaka Paulos akati nei. Yikho Paul esithi In all these things, ngaphezulu kwakho konke lokho we are more than conquerors. singabanqobi ngokuphindiweyo. In all these things, Kizo zonke lezi zinto we are more than conquerors. sinqoba ngokuphindiweyo. Mwari ashedza vadzidzi vake. uNkulunkulu esebiza abafundi bakhe Akavapa simba nechikuriri. wabanikeza amandla Akavati legunya endai munoporesa vanorwara. wathi hambani liyesilisa abagulayo, Endai munosunungura vakasungwa. hambani liyekhulula ababotshiweyo, Dzingai mweya yetsvina. xotshani omoya babi. Ukasadzinga mweya yetsvina unofa neurombo. Ungehluleka ukuxotsha omoya babi uyafa ngobuyanga. 2 weeks ago, Kumaviki amabili adlule nganga ndiri kuAmerica, bense kwele Melika kuArizona Phoenix. Arizona Felix Ndakaita 2 weeks ndiriko. ngaqeda amaviki amabili ngikhonale. Vakandishevedza. Abambizayo Vakati mufundisi. bathi mfundisi, Kunoku vanoshumira shoko variko. ngapha abatshumayela ilizwi bakhona, Vanodudzira Bhaibhiri. abachasisa iBhayibhili, Vanorova Griki neHebrew zvese. bachaya isiGreek lesiHebheru Asi konke. akapedza kuparidza anongoti ndizvo zvandapuwa woenda kunogara pasi. Kodwa ngaqeda ukutshumayela ukuthi ninikeze lokhu sehlala phansi. Zvino imimi takushedzai takakuonai paFacebook. Wena sikumemile sakubona kuFacebook. Muchirova deliverance. Usitshaya ukukhulula ideliverance. Takushedzerai deliverance. Sikubizela ideliverance. Friday, Saturday, Sunday. Friday, Saturday, Sunday. Machechi osaya ari kuuya kuhoro yatakoko. Amabandla onke la azokubuthana endaweni esikhethileyo. Ndakapinda muhoro imomo ndikataura shoko iri. Ngangena kuleyo ndlu Mweya yetsvina ikabuda kuvarungu nokuvanhu vatema. amadimoni aphuma kwabelungu labamnyama. Vatendi vanati DJX vakauya vakazara ipapo. OTT Jacks beza khona. Chavaitsvaga ideliverance. Ababe kufuna ideliverance. Tawandirwa nevanogona kududzira shoko iri. Sebe banengi Asi vasingagone kurirarama. kodwa bengenelisa ukuliphila. Two weeks. Zuva rangu rokuti mangwana ndiri kudzokera. Ngemva kumaviki amabili adlule Mumwe mufundisi akati ngatisanganei kuchechi uku. omunye umfundisi wathi kasihlangane echurch. Ndikadhiraivha 1 hour kuenda kuchechi ikoko tikanosangana. Sayahlangana Ndakaona pazara mota. ngafica sokugcwele izimota. Ndopinda muofisi nomurungu uyu ndomubatsira mufundisi nomukadzi wake. Umfundisi owesingisi lokakhe Kuvaturika maoko pamusoro vari kumanifesta. ngiyababeka izandla bayafikelwa, Asi vari kuparidzira vanhu. kodwa bachumayeza abantu. Achibuda kuri kupinda umwe mufundisi. Ephuma ungena omunye umfundisi, Kumuturika maoko ari kumanifesta. izandla phezulu, amadlozi afika. Ndakabva muofisi imomo na 2 o'clock dzousiku. Ngasuka khonapho ngo-2 Ndasvika na 6. ngifike ngo-6. Vatendi, Bazalwane, tendai zvakataurwa naMwari kuti zviri mamuri. kholwani ukukhulunywa nguNkulunkulu ukuthi kukini. Ndanga ndichiti muchadaira amen akanaka mani. Bengisithi lizasabela uamen omuhle. Hazvina kunzi zviratidzo izvi zvichava nevafundisi. Akuzange kuthiwa lezi zibonakaliso zizolandela Zvakanzi abafundisi. zviratidzo izvi Lezi zibonakaliso zvichava navanotenda. zizolandela abakholwayo. Iwe Wena unogona kuita zviratidzo izvi. ungenelisa ukwenza lezi Tiri kereke zibonakaliso. yomweya isusu. Silibandla likamoya thina. Takasiyana neMethodist. Sichiyene le-Methodist, Takasiyana neAnglican. sichiyene le-Anglican. Ukamisa mfundisi weMethodist neBaptist apa. Ungabeka umfundisi we-Methodist Anorova shoko uyachaya zvakasimba. izwi. Isusu Thina tinoti shoko rikapera takungonzvengera mumweya. thina ilizwi singaphelelwa sesingena emoyeni. Tinokundwa navo kurova shoko chairo. Bayasedlula ukuchaya ilizwi. But isu ngativakundei pasi.
zviratidzo. Ngasibanqobe kuzibonakaliso. Komana ndiri kutaura here pana? Ngiyakhuluma na lapha. I'm closing now. Lapha Chapter 3. ngivula imisebenzi yabapostoli isahluko ngu3. I mean chapter 4. Isahluko sesine Verse 29. kuverse 29. Teerera ikereke yakare ichinamata. Lalelani ibandla lasendulo likhuleka. Paulos. uPauli No, ndiPeter. nguPetro Achifamba achienda kutemberi. ehamba esiye tempelini. Anoona chirema. Uyabona isigoga. Anoti ndarama nesiliva hatina. Isiliva legolide kasila. Asi chandinokupa Kodwa ngikunikeza khona nezita ra Jesu. ngegama likaJesu. Simuka ufambe. Phakama uhambe. Vaita mashura. Babe senza imhlolo. Zvakaitika pa chapter 3. Kwenzakala kusahluko 3. But pa chapter 4. Kodwa ku chapter 4 Chechi inoungana. ibandla liyabuthana. Chechi yaungana kunamatira vafundisi. Ibandla selibuthanela ukukhulekela abafundisi. Teerera unzwe munamato wavo. Lalela umthandazo wabo. Vanoti endi now Bamba. Asifuna uNkulunkulu wevike. And now, Lord, Manje Nkosi. behold their threatenings. Bheka All boldness. ukuthi ngesibindi sonke They may speak thy word bakhuluma izwi lakho by stretching forth thine hand to heal. ngokwelula isandla sakho sokusilisa. Vanhu vari kunamatira kuti Mwari panoparidza vanhu ava tambanudzai ruoko rwenyu kuzoporesa. Bakhulekela uNkulunkulu yelula isandla And sakho that kusilisa. signs and wonders may be done Ukuthi izimanga lezibonakaliso zenziwe by the name of thy holy child Jesus Christ. ngegama lendodana yakho engcwele uJesu Kristu. Machechi ese ari kubva pano, Mabandla wonke asuka lapha. endai munonamata muchiti taneta nevhangeri risina munana. Hambani lithi siyesidiniwe ngevangeli elingelasimanga. Batsirai varanda venyu. Siza inceku zakho. Mwari batsirai varanda venyu. uNkulunkulu siza inceku zakho. Vashumire shoko nokusatya. Shumayela izwi Imi ngokungesabi. Mwari tambanudzai ruoko rwenyu Yelula isandla sakho kuzoporesa ukusilisa. namashura neminana. Izimanga imhlolo Ngazviitwe lezibonakaliso muzita kwenziwe raJesu. ngegama likaJesu. Mwanakomana wenyu mutsvene wamakagadza. Indodana yakho engcwele oyibekile. Hallelujah. Hallelujah. Vangani vanoda kupinda musangano rakadaro. Bangaka abafuna ukungena ebandleni elinjalo. Musaneta kunamatira vafundisi venyu. Lingadini ukukhulekela abafundisi benu. Ma-intercessors ngawande mumasangano. Ama-intercessors abanxuseli kabantu e-church. Kumadzimai ngakuve nema-intercessors. Kubomama kakube labanxuseli. Kuyouth ngakuve nema-intercessors. Kwabatsha kube labanxuseli. Ku-Sunday school ma-intercessors. Kwabancane kakube Kereke labanxuseli. yedu ngayizare nevano-intercede. Ibandla kalibe labanxuseli. Mwari vatambanudze ruoko rwavo uNkulunkulu yelula isandla sakhe kuzoporesa ukuzasilisa neminana lezimanga namashura. lemhlolo Zviitwe muzita raJesu. kwenziwe ngegama likaJesu. Ndapedza. Sengiqedile. Pane mumwe mudzimai kuHarare Kulo munye umama eHarare akanzi aita growth mudumbu. kuthiwa waba le growth esiswini. Hanzi growth iri Wathiwa leli qhubu tiri kutyira kuti ra cancerous. ukuthi selingaba imvukuzane. Ndokubva
wabva apuwa date rokunoparetwa. wanikezwa ilanga lokuyahlinzwa. Ndomubvunza mudzimai uyu unopinda chechi kupi? Ngambuza ukuthi ungena ngaphi. Anopinda chechi yeku-next door kwedu, handichataura mazita echechi. Ungena komakhelwane angikhuluma ibizo. Anoti mfundisi ndiri kuenda nechipiri kunoparetwa ndati munamati. Ngifuna ngicela ungikhulekele nyahlinzwa ngolwesibili. Ndakati chirega kakunoparetwa kana ndapedza kunamata newe. Ngathi yekela kuyahlinzwa nxa sengiqeda ukukhulekela. Zvakanzi medical aid inobhadhara mfundisi ndiri kuenda. Wathi medical aid yabhadala mfundisi nyahamba. Ndobva ndanamata naye. Ngamkhulekela. Ndokubva aenda. Wahamba. Akanoparetwa. Wayahlinzwa. Madhokota anoshaya chibundu chiye. Odokotela baswela iqhubu leliya. Vanotiwe chii chakaitika. Bathi kuyini okwenzakalayo. Saka ndakanamatirwa. Wathi ngakhulekelwa. Saka enda unoramba uchinamata. Wathi wahamba uyala ukukhonza. Enda unoramba uchinamata. Khubekela phambili ngokukhonza. Odzoka kwandiri mukadzi uye. Waphenduka lumama kimi. Anoti mfundisi ndotenda vakaopareta vakashaya bunduri. Ngiyabonga mfundisi baopareta basweli. Ndakati kwasi ndozvandakakuudza kuti ko uchaenderei kana ndanamata newe. Ngakutshela ukuthi ungasayi njengoba sengikukhulekele. Zvinapo wakuona nhamo neronda. Kathesi sule nxeba sule Ini ndakakuudza. Mina ngakutshela. Jesu uyu achiri kuita munana. uJesu lokho esenza izimanga. Vafundisi rega kuti ine handina chipo ichi. Vafundisi ungathi mina nilaso lesi. Hakuna asina chipo ichi. Akukhongela lesi sipho. Ukangotenda chete. Ungakholwa nje kuphela. All things are possible. Konke kuyenzeka. All things are possible. Konke kuyenzeka. Ndakambonzwa imwe kwaya mazuva emakwaya achiimba. Ngake ngezwenye ikwaya ngezikhathi amakwaya esahlabela. Yaikwira pa platform vachiimba kambo kavo kokukwirita sapa platform. Babe gada phezulu lapha belengoma yabo. First party ichiti beyisungula kanje. Makanaka Jesu munoshamisa. Munoite mnana nezviratidzo. Makanaka Jesu munoshamisa. Munoite mnana nezviratidzo. Munoite mnana. Munoite mnana. Munoite mnana nezviratidzo. Munoite mnana. Makanaka Jesu munoshamisa. Munoite minana nezviratidzo. Jesu noita minana. Noita minana. Munoite minana nezviratidzo. Munoite minana. Munoite minana. Munoite minana nezviratidzo. Nditerere hama yangu. Lalela mzalwane wami. Andidi kuti udzokere kumba usina munana wako. Amfuna uphindele ngekhaya ungelasimanga. Ndaimba chimbo ichi. Hlabelela ingoma. Mumba mako muri kuda miracle. Endlini yakho kufuneka isimanga. Zvino chimbo ichi hachisi chimbo chete. Lega isiyo ngoma kuphela. Ndiri kuimba somunamato. Ngihlabela njengomthandazo. Makanaka Jesu munoshamisa. Munoite mnana nezviratidzo. Makanaka Jesu munoshamisa. Munoite mnana nezviratidzo. Munoite mnana. Munoite mnana. Munoite mnana nezviratidzo. Munoite mnana. Munoite mnana. Munoite mnana nezviratidzo. Makanaka Jesu munoshamisa. Munoite minana nezviratidzo. Makanaka Jesu munoshamisa. Munoite minana nezviratidzo. Jesu munoite. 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 Minana nezviratidzo. Nimigame minana. Minana nezviratidzo. Jesu wangu munoite minana.
Mira ipapo. Umi lapho ngezinyawo. Anoita minana ari mumoyo mako. Owenza izimanga usenhliziyweni yakho. Ndati anoita minana ari mumoyo wako. Uthe owenza izimanga usenhliziyweni yakho. Pane akugamuchira munana wake right now. Ukhona osesamukela isimanga sakhe ekuseni. Ndati pane akugamuchira munana wake yezvino. Ukhona osesamukela isimanga sakhe manje. Oh my God. Pane akutambira munana wake yezvino. Ukhona osesamukela isimanga sakhe ekuseni. Usati wasvika kumba uri kungonosangana nemunana wako. Ungakafike ngekhaya uyahlangana lesimanga sakho. Pane munana wako itwa na Mwari. Kulesimanga esesenziwa uNkulunkulu. You are about to occupy. Ususiyahlala. Shamwari, pane munana wako itwa na Mwari. Zalwane kulesimanga esesenziwa uNkulunkulu. Simudza kutenda kwako right now. Phakamisa ukukholwa kwakho Uti imi Mwari muri mandiri Jesu weminana. Wena Jesu wesimanga. Ndinokutenda ino munana wamakuita mumuri yangu. Ngiyakubonga ngesimanga. Ndinokutenda ino munana wamakuita muupenyu wangu. Isimanga osusenze empilweni yami. Oh, namata, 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 namata. Khuleka, khuleka. Namata, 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 namata. Oh, rebakaya terebokosiata. Rele rendere bokoria mahanda la rabo. Nela rendere bokoria tarabos. Ayandere bokoshika tarabosha. Namata, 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 namata. Kulega, kulega, kulega. Oh, yakama hatarabosa. Yele rendere bokoria mahanda. Jesus, Harabokosita Rabosa, Nelerebo Korea Mahanda Rabo, Mwari we minana, Mwari we minana, Mwari we minana, Mwari we minana, Rondorobo Korea, Manderebo, Sikata. We have a miracle working God. We have a miracle working God. We have one. We have a miracle. Yes, we have a miracle working God. I say we have. Tinaye Mwari we minana. Silaye uNkulunkulu wezimanga. Ndati tinaye Mwari we minana. Silaye uNkulunkulu wezimanga lezi. Ndati tinaye Mwari wezviratidzo. Silaye uNkulunkulu wezimanga. Ari mandiri. Ukimi. Ari mauri. Ukuwe. Bible not if the same spirit Bible ithi umoya ofanayo that raised Christ from the dead, owavusa uKristu kwabafileyo, if it dwells in you, xa uhlala phakathi kwenu, it shall quicken your mortal body. uzokuvusa imizimba yenu efayo. Mweya wakamutsa Jesu Kristu kuvakafa. Umoya wavusa uJesu Kristu Uri kwabafileyo. mauri izozvi. Ukuwe manje. Uri mauri izozvi. Uphakathi kwakho. Uri mauri izozvi. Uphakathi kwakho. Uri mauri izozvi. Uphakathi kwakho ekuseni. Uri mauri izozvi. Uphakathi kwakho. Angafenda here mdara, angauye pana. Kabuye lapha. Ndiri kuona muri kunamata muchitesta pulse yake kuti afa here kana kuti mupenyu. Likhuleka libamba ukuthi Famba uye pano mdara. Kabuye lapho khulu. Awusukufira pana. Awufeli lapha. Baba nezita ra Jesu. My God. Talebo. Ndinorayira mweya werufu kuti utaramuke kwaari. Mweya werufu, mweya wenhamo. Tama kwaari. Ndinotaura mweya weupenyu. Ndinotaura mweya weupenyu. Ndinotaura mweya weupenyu. Ndinotaura kurapwa kuporeswa. Ndinorayira tsinga, marunda neropa ngazvikwakuke zvitore nzvimbo yazvo. Muranda wenyu aitirwe zvakanaka. Ndinotaura upenyu nokurarama muzita raJesu. Amen.
Yes, Baba mararama imi. Usuphilile baba. Baba mararama imi. Usuphilile baba. Musitaraje. Ngegama likaJesu. Makamira ipapo kwese kwa murikoko. Limi lapho elikhona. Simutsa moko akho ndakunamata. Phakamisa izandla zakho. Baba vangu vari kudenga. Muoni wezvisingaonekwe. Mugoni wezvisingagoneke. Ndinouya pamberi penyu ndakudzosera vana venyu kumisha yavo. Tinokutendai Mwari makava nesu pamusangano uno. Zvino Baba tapedza musangano uyu. Ndakuvadzosera kumisha yavo. Baba muzita raJesu. Mutungamiri parwendo. Iyemi makataura na Moses makati ndichaenda newe. Baba tungamirai vana venyu. Vabvisirei minzwa nemarudzayo mukati menzira. Yevo nezita raJesu. Makatipa simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Makati hakuna simba romuvengi ringatongoti kuvadza nyangwe mukati menzira. Baba muzita raJesu. Vavhenekerei nechiedza chechiso chenyu. Satani hana simba. Mweya yerima haina simba. Ndinotaura rwendo rwakanaka. Ndinotaura nyasha dzerwendo kune mumwe nemumwe. Ndinotaura kukunda. Yevo kereke inokunda. Ndinotaura kukunda. Yevo Baba ndinzwe testimony kuvanhu venyu vachiti Mwari wedu anoshamisa. Takafamba zvakanaka. Baba vangu muri kudenga. Kutadza kwavo nokutadza kwevamwe. Jehovha muri murandutsiri. Ndimi munorandutsira vana venyu. Chivaropafadzai muvakomborere. Ndinoti kwamuri mose Jehovha Mwari wa Abrahama na Isaka na Jacobo akuchengetei. Jehovha akupei rugare. Jehovha akuropafadzei. Oh Jehovha akupei pfuma. Akomborere mabasa emaoko enyu. Ndinoti chiedza chechiso cha Mwari wedu chikuvhenekerei munzira dzose. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu, nokuwadzana kwamweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kuve kusingaperi. Amen.